yedzimweni dzinofadza zichiverengwa nababa ashupi ibata murefu bata mupupugiro na 2017 chirongwa chedu Star Bright. Zvese mahara kani kupinda makwikwa acho nekungoonawo zvako. Mibayiro yacho mabvu nemarara kusanganisira mari, mafoni, maresidential stage nezvidhina zvacho pamusoro uyewo nemarecording contracts. Nokudaro uyai kani nevaimbi, vatambi, vananyanduri nemunoita nyambo sezvendaichiita kare. Kana nemuone zvipo zvakasiyana-siyana uyai kani kukadoma tinenge tiriko musi wa8 August 2017 paEat and Lick. Musi wa9 August 2017 tinenge tiri kukwekwe paDezo Supermarket. Musi wa10 August 2017 tinenge tiri kugweru paChoppies kumkoba. Musi wa11 August 2017 tinenge tiri kushurugwi paInside Hall. Musi wa12 August 2017 tinenge tiri kuzvishawane paYa FM Complex. Wasara gore rino ku Star Bright. Star Bright, inguva yako yekushaina.